Ameni munoita munamato wakasimba wekusimudzira tese nekunamatira muparidzi wedu. Ndisati ndavapa nguva eh, tokumbira kuisa pamiti wasiri kutaura kana makuzotaura moita ani miti. Muzukuru wobva watoverengerwa here izvozvi? Hongu, ngavaverenge havo. Oh, mazvita vaverengi vedu vebhaibheri. Pamusoro isangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Amen. Chiverengwa chedu nhasi chiri kubva kuna Mapisarema 1 vhesi 1. Nziyo 1 vhesi 1. Akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari pachigaro chavadadi. Apa ndopanoperera chiverengwa chedu chanhasi. Tinotenda Mwari muzita nekuverenga kwakanaka. Tokupai chigaro muzukuru wangu, chikwirai pachikomo mutipe shoko ramaudzwa naMwari tidzidziswe. Mazvita nekubvuma kutumwa. Aiwa, tinotenda Mwari. E, pamusoroi vatungamiriri, pamusoroi vana baba, vana mai kana varipo, vafudzi vedu, pamusoroi ungano yaMwari yose. Ndinotenda vandiimbira, maimba rwe ndinoruda fani irworwu. Tingakude here Tenzi kuti tive pedyo newe? E, ndichitenda vandinamatira kuti Mwari ataure ari iye, kwete inini sezvandiri. Nokuti Mozisi unoti iye waona gwenzi richipfuta, ashamiswa unoti regai ndinoona, achisvika gwenzi richitanga kutaura. Vazvino kana toenda pane vazvino vanoti miracle vechirungu, isu tichiti zvinoshamisa. Rotaura naye iye anoti nhai Tenzi ndingagotaura nemi ndinonotaura sei kuna Faro handigoni kutaura. Saka handiwo zvandiri handigoni kutaura. Tongomirira iye Jehovha ndiye uchatipa zvokutaura. Vakuru vanoti hanzwa hanzwa richaverengwa nekuti pamwe pakupupura unozopupura nezvisiri izvo. Saka veduwee kwanhasi handina hangu zvakati wandei. E, ndapa musoro weshoko wokuti sarudza pekugara. Ndanga ndine misoro miviri nekuti zvinhu zvandinazvo zviviri. Mumwe wacho handina kuunyora unonzi zvisingafanirwe kuitwa nemunhu kureva kuti ndine mapoka mairi ezvinhu. Kana taku nguva ichiripo ndinogona kuzongopfuurira asi kana isina ku isingatitenderi ino zvinozovawo zvemumwe musi kana Tenzi atitendera kuti titaure nezvazvo. E, inini ndichitanga kuverenga ndichinzwa pamapisarema okutanga pachinzipo wakaropafadzwa munhu asingafambi e, nevakaipa pavanorangana ndozvinoita rimwe bhaibheri rinoita rangu rangu ndozvarinoita kuti haufambi nevakaipa pavanorangana zvinhu zvinoranganwa izvi ini ndatanga kuzvifunga kuti chii chinenge chichiranganwa nekuti tikaenda kuna muparidzi wechitatu anoti chimwe nechimwe chine nguva Kureva kuti kuno zvinoranganwa kune zvimwe zvine nguva yekuranganwa. Kune zvimwe zvinongouya tsuro yamukira mumakumbo. Kune zvimwe zvinoita semhepo zvekuti kana zvikange zvataurika kana kuti zvaitika mukazobvunza panga pachitaurwa ipapo zvanzi paine mumwe azozviburitsa hazvina kana negwara hazvina kwazviri kubva kana kwazviri kuenda saka ndichiona kuti pavanorangana vakaipa vanenge vachiranganei ngatipindei munyika yatiri nhasi ngatipindei Mune zvese ngatiendei pazvigaro, tikatanga nekuzvigaro, tikatanga kumadzimambo. Kugara kwemadzimambo edu emazuva ano, kwete ekumusha aya emadzinza, nekuti emadzinza ane dzimba, ane nhoroondo yawo. Toenda pane enyika iwayaya, pane kuuraya kuti vanhu vafe, panenge pagarwa dare, panenge paine vagara dare racho, panenge paine vabvuma basa racho kuti haa, it's walk off, don't worry, zvatoita. Kurangana uku kunenge kuchiitwa kurwira nhaka yepano pasi isina chainopa. Toenda pamwe panoranganwa kuti nhai veduwe, toita sei? Honai, tine mastreet kids akawanda, vana vari kungomberereka nemumugwagwa. Todiiko kuti tiyamure vana ava? Idare riri kugarwa iri, pari kuranganwa. Tanga taona kurangana kusakarurama, kwekuuraya, kwekuparadza. Kumwe kurangana kwokuti munhu anenge achirangana, vanorangana kuti chokwadi tione apa apa pase mwana wavo, chokwadi tione amubate mwana wacho kunyange akaroorwa. Mumwe woti toda kuzviona kuti achawanikwa here ani. Mumwe woti haambokushanda nyange akakuenda kuSouth Africa ikoko, kunyange kuAmerica ikoko akakuenda. Mumwe anenge atorwawo nehama, watorawo hama yako uchitiwo kudanga uyewo akawana hake panotsvairwa, zvingatova nani. Asi kune ari seri ari kuti ndinoda kuzviona. Kurangana kusina kururama uku, kurangana kunouraya, kurangana kunoparadza. Kumwe kunouraya mweya, kumwe kunobva kwauraya munhu achipinda murufu, kumwe kunouraya mweya wemunhu kuti anogara achidzingaira muupenyu, zvinhu hazvimufambiri, chaari kuita haasi kuchiziva. Ndo ndamuchizonzwa vanhu vachiti ivo munhu anoti ndakabvira kare kunamata asi handina chandakaona, ndakabvira kare kunamata, Mwari haandinzwi. Hazvirevi kuti Mwari haanzwi, anonzwa, asi kungoti Mwari unopa nguva kune wakaipa kuti atungamire iye agozotevera, nokuti pane dare riri ku vari kurangana zvenherera, vari kurangana kuti dziwane nzvimbo yekugara, vari kurangana kuti vadzipe chikafu, vamwe vari kurangana kuti tiwane hembe vapfeke, kuri kunaya vadani. Kurangana uku kwakanaka. Saka pakurangana uku kuri kutaurwa uku, tikaenda mberi pavhesi 2 yobva yatitaurira kuti vanofarira murayiro waJehovha, vaya vasingamiri panorangana vakaipa, vakarehwa kuna Zvirevo kunzi, "Mwanangu, teerera kutaura kwangu, usafamba nevanhu vakaipa pavanorangana kunodeura ropa, pavanorangana kunotora zvinhu zvisina kururama vachida chimbi chimbi. Iwe rangarira kururama, kutaura kwandiri kuita, ukupfeke mukati memwoyo wako, zviinde pahwendefa, uzvipfeke fanika nguo." Tikaendazve kune rimwe mamwe matsamba arimo mumagwaro matsvene anotitaurira kuti hanzi chengeta pamwoyo wako, zvigare parurimi rwako, udzidzise vana vako shoko rokururama, unyore pamagwatidziro edzimba dzako, pamadhofremai, hanzi kana nepamikova, uye pese paunofamba famba naro. Ndiro shoko irori rinoranganwa, hapana chisina rangani. Nhai bedu wee, todini zvatiri kungopindira pasi pemuti? Toita seiko? Gurupu redu rakura, titsvake pokugara kusvika dai taendawo kune vemurayiro vatipowo nzvimbo, tadii tavakawo pekuti tigopindira. Tonzwa zvonzi uko kwakavakwa St Paul, uko kwakavakwa St Peters, uko kwakavakwa chii, mazita akasiyana siyana evana vaMwari, nekuti mazita emachechi mazita evana vaMwari, dzimba dzavamwari dzine mazita adzo. Kuranganazve ikoko kwaakuitwa nevava vanofarira murayiro waJehovha. Tichibva ipapo tikaenda pavhesi 3 inobva yatitaurira ichiti vakafanana nemuti wakasimwa pahova dzemvura. Tese tinoziva kuti isusu vekuZimbabwe tingangoti maZimbabweans tese tinoziva nekuti kune masango. Ende ndingangoti Africa yese kunyange kumadhezeti zvakaita kunana Botswana. Asi kana uchibva kunoku kubhodha uku uchienda kwese kunana Francistown uchinonosvika kumberi uku miti iriko, nzizi dziriko, mvura inoverera. Ukatarisa muti unogara miti iri around rwizi miti iyoyo inogara yakasvibira. Haina kunyange dai chando chikauya hachiurayi nekuti midzi yacho inotora mvura nguva nenguva. Unowana kudya kwakakwana, unowana zvese. Unobva wazonzi unobva wabereka michero yacho nenguva yakafanira kuti ubereka hakuna chinoutadzisa nekuti unowana zvese. Ndozvakaita vaya vanorangana zvakarurama zvebasa raJehovha, vakanorangana zvoupenyu, vanorangana zvakarurama, vanorangana kupa, vanorangana kushanda. Kune dzimwe nzvimbo dzekuti unoona vanhu vechidiki ava vachifamba vachinobatsira kuchembere dziya dzisisakwanisi kuti nhasi tiri kuenda kunobatsira mbuya nhingi, nhasi tiri kuenda pana sekuru nhingi. Kurangana kwese ikoko vanhu ivavo ndo vari kufananidzwa kuti nemuti uri muhova dzemvura vasina chavanoshaya nekuti vari kufamba vari murwizi rweshoko raJehovha. Pane chimwe chinhu chinoitika chatiti hachioneki. Vazhinji vazvino vakadzidza vanoti behind the scene. Zvinhu zvinoitika asi hamuzvioni, asi zvinenge zvichiitika. Dhavhidhi obva ataura kuti Jehovha ndiregererei zvitadzo zvakavandika. Kureva kuti zvinhu zvinoitika zvakavandika zvisinganyatsozivikanwa zvekuti haunyatsoziva kuti ndagona here, pane chandaita here, kuti pane zvandakatsaudzira. Mwoyo wako unenge wakungozvitambudza nekufunga nekuti tinotya kutadza. Tinotadza asi tinotya, hatitadzi nekuda, zvinongoitika. Saka zvichiuya zvakaita saizvozvo, zvonzi naDhavhidhi ndiregererei zviya zvisingaonekwi, zvinongoonekwa nedenga. Saka kana zvakadaro tochiti isu ko ivo vamwe vanhu zvavanozonzi ivo kune vakaipa, vakaipa ava vanenge vachiita sei? Hanzi havana kumboita saizvozvo, havachengeti shoko raJehovha, havafambi naMwari. Sei vasingafambi naMwari? Nekuti mifungo yavo, maitiro avo, magariro avo, kune vamwe vane maneighbors ekuti vakaisa madurawall kuti veduwe regai tiise mudhuri tiwane magariro, nekuti mai vari apa huku yavo chaiyo chaiyo ikangonzi yangotsika pamba payadhi yemunhu nemazai ava atova ikoko avasina kuona. Saka vanobva vataurwa pavhesi 4 kunzi ivava ava havana kudaro, hanzi vakafanana nehundi. Tinoziva tese kuti panorurutswa zviyo, mapfunde kana kunyange nzungu chaidzo, kuine mhepo muchiurutsa kubvisa mabwe aya anoenda. Hanzi ndo zvavanoita, vanoita sehundi inoenda nemhepo inopeperetswa, kupedzisira kwayo inotsakatika. Ndo zvinoita zviri kumufananidzo uri kufananidzwa ipapapa naDhavhidhi kuti tisaite sehundi inongopararira. Havambozogariwo pane vamwe vanhu. Pane mumwe munhu wokuti kana wosvika pane vanhu, kunyange dai vanga vachitaura nyaya yakanaka, akatongosvika vachiitaura yaipa, ndinzwei ini, ndini ndinoziva. Ende munhu iyeyo, kuipa kwomunhu iyeyo ndekwekuti Akasvikotaura chinhu, tiri madzimai makuhwa tinoaziva. Guwa chairo ririko, hakuna asina kumboriita, tingatonyeba kuita guwa. Asi mukuita makuhwa ikoko kune mumwe anouya ndiye osvikokutaurirai kuti mambozvinzwa zvazodai vana dot com vana radio 3 kana obva ipapo shoko raauya naro raarenyu kwaanoenda monzwa zvonzi mai nhingi vakati chakati mai nhingi vakati chakati nhingi ndiye akatozvitaura agomira nezvigunwe kuti zviite sechokwadi zvikoita chokwadi izvo zviri nhema saka vanhu ivava hanzi chavanongoita bedzi kuparadzwa hanzi mwari unongovaparadza vane mafambiro iwayo nekuti havatariri zvajehovha iye jehovha haatombozovatarirawo futi nekuti nzira yavo haina kutomborurama saka hama dzangu takadai saka ini ndati izwi rako tenzi rinotungamidza vanoridavira kuti vagovhenekerwa vasarase nzira kunyange dai mhepo ichiuya mhepo dzinouya dzakasiyana nekusiyana kwemhepo ikoko dzinouya hanzi izvo havazombozununguki havazombozununguki vakarurama ivavo nokuda kwokuti vano mwenje vane chitsigiro vane chiri pavari vane chavakabata havatyi mutauri wedu akataura akataura achiti maigore vakataura vachiti hauvhunduki nokuti unoziva kuti ndina tenzi anondirwira anoita zvese asi haunganzvengi zvakaipa izvozvo haunganzvengi zvinoitika kana matambudziko anongouya asi paanouya ipapo iwe hauzununguki uri musambangweni musambangwena uri pakati pasave kana pazambezi kunyange dai rwukafutsira rwukaita takura matanda asi musi warwunongodzvura chete musambangwena unobuda munoona mutepe unobuda musambangwena unobuda kuita sekusina chaitika ndo zvinoita mukristu ana jehovha asingafambi panofamba vakaipa nekuti anongonzvera mashoko nokutakura shoko rajehovha raanoverenga mumwe haaverengi tine zvipo zvakasiyana mumwe shoko rake anorinzwa pakuimba saka muchinzwa iye zvine zvimwe machechi anoti ngakuimbwe chaizvo praise and worship ivhangeri remumwe weruru rikaverengwa harinzwa rikaparidzwa harinzwa asi kukaimbwa mumwewo ndeumufananidzo kukaitwa mufananidzo haukanganwi anobata saka tinenge tichinzwa pakasiyana siyana saka tichifamba nenzira iyoyo eh, hama dzangu mumwe nemumwe wedu uchizvinzvera uri papi uri papi uri musambangwena here usingambovhunduki unorigwa asi uchizomuka kuserera kworwizi uri dombo here riya riri mumvura rekuti kana ukarirova rinobvira moto nekuti wakabata matomu akristu wakanemba muchinjiko weropa uri kufamba nazvo kana kuti tisu tinongoti kana vanhu vosvikanzwa zvaonekwa zvaonekwa vazvaonekwa ah, maona aniko mamboona here vazvauya ndiwo nemazita iwayo auri kupuhwa uchinzi mamboona here vazvauya kureva kuti hoyouya chinyararai zvamuri kutaura chisiyai zvamuri kuita nekuti hamuzozivi kwazvinogumira mutendi uri papi tochibva ipapo e, pane zvimwe zviri panyasi zvechipiri zvemusoro weshoko wandati zvisingafanirwe kuitwa nemunhu izvi zvinhu zvatinoita tinozviita asi hatizivi kuti hazvina kunaka kuda vamwe vanoziva havo asi vamwe vanga vanenge vasingazivi neniwo ndakanga ndisingazivi pandakazvinzwa ndichizviteerera pane muparidzi wakazviparidza rimwe gore ndakaona kuti neni ndandisingazivi ndezvipiko zvinhu zvatinoita Zvisingafanirwe, especially pamunhu anoti ndinoziva Mwari. Hanzi izvo kana uchinge uchinhingirika, ndakazvinyora nechirungu: "Never walk away when a powerful person is talking to you." Vanhu vaya vane simba, vanhu vaya, kusimba kwakasiyana ka. Mumwe ane simba rekuti ane zvinhu zvake, hauna zvaunomuita. Hanzi rega kubva uchimusiya achitaura kunge kuti handinei nazvo, handiteereri, nekuti hauzivi chinoza mangwana, hauzivi chinoza mangwana. Jongwe rakati, "Dhingutsai riva iro." Mbeva, riva iro ngaridhingutswe nekuti hauzivi chinoza mangwana. Akati, "Mambo, dhingutsai riva iro, hauzivi chinoza mangwana." Akati, "Mbudzi iwe unotofura, ingorova negumbo rako. Kana ukangorova negumbo rako chete, ridhinguke ruva." Mbeva ikati, "Hamene zvenyu, ini ndinogara muuswa, ndinodya makoko anenge asara. Hamene zvako, iwe unotsvaka." Mbudzi ikati, "Ini ndinofura uswa kumafuro uko. Apa pariva pauri kutaura, ini ndinopindapo ndichitsvagei? Ini mumhu wangu ndingarwa neriva?" Mambo akati, "Zvine mbenge zvaita sei? Ini ndiri mambo, ndine upfumi hwangu, ndine mhuri yangu, ndine pfuma yakawanda, ndine zvese. Ndiri mambo, ndiri pachigaro, ndakapfeka crown yangu." Asi kwanzi zvakazoitika ndezvekuti riva rakadhinguka. Mbeva yakanzwa nzungu ichinhuhwira, ndokubva yaenda pakunodya nzungu, ndobva yasvetuka, ndokubva nyoka yapinda nayo ipapo, ndokubva yatswanyiwa. Asi yatswanyiwa pakati, kwasara musoro. Mambo oti, "Chiregai nditarire mariva angu aya, aya ari papapo, aya andakaisa aya." Ndokubva paari kunodaiwo nyoka, ndokubva yamuruma. Zvikanzi, "Mambo arumwa nenyoka, n'anga ngadziuye dzirape." Zvikanzi, "Tiri kuda huku." Huku haina kubatwa. "Kototsvaga chii?" Zvikanzi, "Apo toda mbudzi chaiyo, tiwane ropa rembudzi rekugadzirisa." Kubva ipapo zvikanzi kurapwa kwake kunotoda mombe inobuda mudanga. Dhingutsairiva, hamuzivi chinoza mangwana. Mukristu, hanzi rega kusiya munhu, munhu kunyange asiri mukristu, munhu bedzi, munhu wese. Rega kuti kana mumwe munhu, munhu akapfuma kana kuti ane zvinhu zvake achitaura, kana kuti mukuru kwauri achitaura, iwe unomusiya, wongomufuratira, utosara kuti izvi kwayanda kutaura ndega. Mangwana zvinouya, uchada munhu uyu, unomutanga sei? Rwechipiri, do not lie. You will end up regretting the whole of your life. Unozokungura. Hanzi veduwe, kunyange nhema hadzirovi, tisazvifurira. Nhema hadzimborovi. Unganyeba ukadini, zvichatotumbuka chete. Pazvinozobuda, unonyarirepi? Unozvipindura uchiti kudii? Ende hapana chokwadi, hapana evidence apa, wanyeba. Rwechitatu, tikaenda pamwe, hanzi if you have no enough time, do not go to the function. Makokwa veduwe, makadhi abva auya, pamwe ndeepati, pamwe ndeei. Iwe uri kuziva kuti inini ndikangoti kuma3 3 uku ndaakuda kubva. Zvanzi pati inotanga na2, wochena chena, woenda, wosvika chinguva chinguva, waakubva. Akukoka anoti chii? Anonzwa sei? Anga akagadzira nhamba yevanhu, kune chikafu, kune macheya, kune zvinonwiwa, kune zvese zvinodiwa. Pamwe iwewe ndiwo wanga uchibva wapa VIP, nekuti kana wakokwa kauri VIP, nekuti kadhi unaro, wobva. Zvichatarisana sei mangwana? Uchazokokwazve here? Never operate someone's car. Hama dzangu, nyange zvaita sei, hanzi mota yemumwe munhu haibatwi. Ai, mota yemumwe munhu haibatwi, zvichireva kuti zvinhu zvevamwe vanhu ka. Kwete mota yega. Unobva wazochikanganisa wozodii ipapo? Ndinorangarira rimwe gore ndine chimuzukuru changu chiri kumushopo. Takarera mwana watakatora kunherera senda aine 2 years, tikamurera. Anga ari pacollege patakamuisa. Saka mwana uyu tai sekuru vake munhu aingoda kuti mwana afare ende achiendawo nezvinhu zvakanaka, vanhu varege kuti nherera haichengetwi zvakanaka. Iye asvika uku, kune vaisvikochiva chi zvinhu zvake, kana aenda nemasoseji, kana aenda nei, vomupa bhasikoro, voti, "Chinda unotenga sadza." Asi one day ndakazoona uya nebhasikoro. Ko nderani kona yekuzi? Zvikanzi, zvanzi muridzi webhasikoro ati waponjesa bhasikoro rangu, ndorida ini. Ndafonera sekuru vacho vakanga vaindiudzwa, ndikati, "Chero kwamuri, uyai kuno, kwaita nyaya." Vachisvikovhura, vakaona kuti bhasikoro rakatoparara, asi rekuti rakuvadzwa naiye, ranga rakatongoparara. Asi vakazorigadzirisa machubhu iwayo vari ivo, nekuti ranga ratouya nemwana ariramwirwa kuti ndiri kutorinda bhasikoro rako. Chinhu chemunhu hachingabatwa. Do not answer the phone in someone's car. Chokwadi matiko nhai veduwe? He, aiwa, hakuno here? Ha, zviri right. Ha, vakazodai, vakadai. Uri mumota yemunhu, uri kufamba, varidzi vemota vakanyarara kuti zii. Zvino haikona yava mhodzi kana tiri isu tinotaurisa. Ende nyaya yacho haiperi kusvika unoburuka. Tiri kutadzisa vamwe vanhu kupiwa lift nokuti vanhu vanenge vakutya kuti tikapa vanhu lift vanodayira mafoni avo. Isusu kana nenyaya chaiyo yatichatiiwani, mumwe anenge achatopfuudzwa paanoburukira ari pafoni. Hanzi hazvina kunaka. Ingoti kana ikarira, iwe wongonyora kuti ndichazokufonerai, pandiri pakamanikidza, unyarara. Don't put your bag on the table of someone's table mumba mevanhu. Taenda, ndinobva ndangoisa handbag yangu patebhuru vangu, patebhuru ipapo. Ndakutotaura, taakutoita zvese kuti muridzi wetafura atibvisa handbag anonyara. Pane mumwe, rimwe gore tatine mumwe nesi paKwekwe, muKwekwe medu mumbiso. Kwanzi baba ivavo vakangopinda, munhu wavaisenza naye, hanzi akangopinda nekusvikoturika makumbo ake pacoffee table, agere pasofa nebhutsu dzake. Kwanzi ndikati, "Ah, ndapota, bvisai henyu bhutsu dzenyu." Kwanzi akati, "Kudontandanisa." Ndikati, "Aiwa, bvisai bhutsu dzenyu pacoffee table muone kuti zvinenge zvakadii." Hanzi hazvina kunaka. Tinozviita nekusaziva. Ini ndozvandakaona, nekuti ndakatoona kuti ndee ndisingazivi. Hanzi respect other people's property, kwete kuti kunyange kwawashanya wotosvika tasa ndiwe muridzi wemba. Hauna paunosiya pawagadzikwa paya, hauchagadzikani, waakusumuka wabata apa kwechi chakazodii nhai vedu? Kwapa pakazoita kwapa. Aa, kana uri pamba pane pasiri pako, pane zvinhu zvoumwe munhu, hanzi ngatisiyei zvinhu izvi, tingogara. Kana ndasvikopuwa pekugara, ndogara ipapo. Kana ndanzi uyai kuno, uyai kuno, ndoenda. Pandanzi ichi, ndo pandinomira, kwete kungobata pese pese, woita semusungwa anenge akungomweta twese asina zvaachaziva. Don't eat in someone's car unless they gave you themselves. Puwa chikafu nevaridzi vemota, kwete kuti wari kwetsura bhodhoro rako, wabva wabata haiwa kana imeat pie nayo mumota, uri kudya mune vamwe vanhu, ende mumota yemumwe munhu yawakumbira. Hanzi hazvina kunaka, tisadaro. Ndaakungomhanya, nguva yedu yapera. Timing is the key, others you will never be invited. Hauzodaidzwi kune dzimwe nzvimbo, vanokuzeza maitiro ako anenge asina kururama. Pane umwe munhu wekuti akasvika pano munoti ndiye, mukasvika pano munoti ndiye muridzi. Womutambo kana muridzi wepamusha ipapo kana chii, wotozoti wavati pamusoroi, ndaandichikumbirawo kuti ndinga kana kuti ndiri kukumbirawo bathroom sekumusha, chimbuzi chiri kupenzi handizivi, tsvagai varidzi vepano. Wotoshamisika kuti yezvo havasi vepano. When your phone someone's and no answer, when someone's phone ring, no answer, just leave. Hanzi siya. Kana foni ikarira, siya. When your phone rings, wafonera munhu, yarira foni iyi, uri kunzwa kuti iri kurira, munhu iyeye haana kudayira, hanzi akazviona iye achazofonawo kuti ndaona missed call, kwete kuramba waamutotera mombe yasiya mhuru inonge yangokuma nokumanya nekuti yasiya mhuru kumba yainoda kunoyamwisa. Iwe uri pane vamwe vanhu, kunyange uri wega, uri wega, ndaridza foni, yashaya adayira, ngandinyarare. Appreciate what you have given. Don't say, "Ah, hey, hai, icho chibedzi ndo chaandipa." Ari kureva kuti ndo zvoga zvaainazvo. Ah, iyoyi ndo bhutsu yaangandipa, iyo ndo dhirezi racho raasisatodi. Ah, izvozvi zvaandipa izvozvi, izvozvi chete. Ko wati izvozvi chete, pazvabva unopaziva here? Uye wadiko kungogamuchira chawapuwa ichocho, akupaona kuti ndiwo chakafanira. Listen to a person when talking and mind your speech. Give you others time to talk and while kunyarara, wakanyarara kuti zii, vamwe vanhu vachitaura. Kana vapedza, wava mukana wako wotaura. Tinoziva kune mumwe munhu wekuti chokwadi kana kwainoenda nyaya yacho hamukuzivi. Iwe uri kutaura, iye ari kutaura, uye ari kutaura, iye ari kutaura, iye ari kungopindura chete, ari kungokata chete, ari kungopindura chete, zvekuti vanhu vanopedzisira vanyarara. Hapana chinobuda. Kana pari pakaunganwa panorongwa chinhu, hapana chinobuda pane vanhu vakadaro vasingapanane nguva. Kunyarara kunoita unzwisise, wonzwisisa kuri kuenda nyaya kuti uzowana chekupindura, ugopindura zviri izvo, kwete kupindura zvisiri izvo, nekuti uri kungodavira, hausi kuziva kuti munhu zvaari kutaura zvinhu izvi zvinogumira papi. Hanzi ngatimbonyararaiwo takateerera, tine pfungwa dzedu dzichinyatsonzwisisa vamwe vachitaura, kuitira kuti tigozowana mapinduriro. Vedu wee, mundiregereri, ndangobvuraudza, ndabatanidza pamwe chete zvinhu zviviri. Ndangobika muriwo, ndabika nyama, ndobva ndatora mavheji, ndobva ndaisa nehanyanisi namadomasi mumwe chete imomo. Saka pamwe hazvibude zvakanaka pakudya, hazvizonakiri vanhu. Ndinoti kunodaro kupupura kwangu. Maita yenyu. Ndo chidzidzo chandaa ndiinacho nhasi. Oh my God, my God, mzukuru mainduna. Hey. Ya, vasikana, tisaenda bvongorodza, ngatibise pamamiki tipururudze chidzidzo ichi nemharidzo yatapiwa. Chipanga mazano. Hey. Ah, mazvizwa. Ndapatiyeuchidzwa. Mamboramba. Eh, Ogonduna dai mamboramba muchienda nguva yanga iripo kasi. Ndidadaro, ndindadoda kutotadamuka suwa, ndikati yowe, ingatina ana mbuya ma ii zvikuruka. Akadzidza.